Toda kuchikamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare tichimba kuti Mwari vari kukukomborerai, vari kukuitirai zvakanaka wherever you are all over the world. Tisati tapinda munyaya iripo muzuva ranhasi, regai tikumbire Nyati vativhure nemunamato. Nyati tinamatirei. Baba makanaka vari musoro kudenga, tinoda kumutendai nyasha dzenyu dzinogotishamisa. Yet another episode, yet another time you've allowed us to meet. Ropafadzai vanonzwa nevanonyora. Muna Jesu tinamata, amen. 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 Zikomo. Gono. Makadiku. Samaita. Gono. Samsung. Tiripo makasimba. Tatokoza basi. Regai tikumbire titangire kupapa. Regai titangire kuna Humba. Mukwazise wanoona chirongwa chepadare. Ndinotenda neona yamandipa. Sure. Ini ndinonzi Charles N. Makombe weHumba, Mubarwe, Nyanguru, Tendera Wanu, Chirema nemuromo. Mapadza tikapawaranda wari pano nevamwe vari kutora mufananidzo. Ndida kukwazisa wanotera awa. Kuna CCO Mwayera ndiri kukukwazisa murandakadzi takaonana not long ago. Mwari akukomborere akutungamirire. Ndiri kukwazisawo zvakare mwanasikana wangu Memory Muchenji paBotswana apo. Ndiri kukukwazisa mwanangu, iwane nguva yakanaka, Mwari akukomborere uri ikoko. Ndiri kukwazisawo zvakare Tafara Muchenje ngari kuno mazuva ano ndakatengerwa hembe yakanaka Stereke. Tafara ngati ndiwatezvara. Makaite thank you so much. Iwe hausikoombera kai ukoko kusiya zvefoni izvo. Ngatiomberei. Makaita icharambe. Nditezvada kuomberwa. Ndobva ndakwazisa mufana wangu anonzi Raymond Dakura. Mufana ame paUK apa, Mwari akukomborere akutungamirire pamwe nemhuri yake. Ini ndinopindira paThe Grand Church, ndo pandinopindira. Muranda waMwari ari pano, Mwari akukomborerei. Thank you. Yeah. Toko. Makadi yenyu adiwa vatereri nevatarisi. Zita rangu ndinoitwa Obert Mudzengi. Ndinobva kuShurugwi. Ndiri muira Shumba. Tisu vakabata ushe ikoko. Kwete ikoko chete. But even mumasango ose. Mwari vakangotipawo chiremerera ichochi chekutonga. To be the kings of the jungle. Tisu vana munhu watogwa. Vana Murambwi, vana Chivi, vana Nhema. Vari wiru. Vari wiru havapo nasi. Takandima na Gono futi. Tinotenda regai tiende pana Nyati. Oh, okay. Makadini kuita vatereri nevedare. Toda kutenda nemukana watasangana zvakare. Ini ndoitwa Tsikada Gardner. Muera Nyati muzukuru waChipunza region 42 Mutunga Gore paseri pamaoresa ndo pamusha. Ikoko tinoda kutaurirai kuti tinorima zvisingaite madhumbe nyika yakakomborerwa. Fanika mvura yakati kunaya kudai mapani akazara nezvirimwa. Weharurwa vari kutotambudzika kuti kune nzvimbo dzotorimwa here. Dziriko kunonaya mvura. Iko kwaRusape koko. Rusapeland. Yeah. Ungaita murimi wetsenza. Uchatodzoona kadzidzi mumasupermarket umu mutakudzifraya. Yeah. Tinotenda. Nasi ndoda kukwazisa mukoma Davison kuCanada na Mining City. Vanonyora zvikuru vachitaura pamusoro pekuona ana Mining Charity ku UK. May God continue to bless you. Obviously nemadzimai angu muno muZimbabwe vaera nzou kwatakarora kunana Tezvara. Mwari kuite zvakanaka. Amen. Thank you. Amen. Toda kukwazisai vateereri vechirongwa chepadare. Ini ndinoitwa Ernest Mpunga. Ndinobva kuBhikita, ndiri Gono muera moyo. Mutindi Gochedza pasina pakaminama. Pakaminama tinogadzirisa. Ndinopindira paMandara Church uyezve ndiri coach. Nhasi uno ndoda kumbokwazisa masiblings angu. Vana vamai vangu nababa vangu. Ndoda kukwazisa hanzvadzi yangu inonzi Maita Fadzwa Rosi vari kuUK. Mwari vakuitirei zvakanaka.
pamunosapota nekuona chirongwa. Ndogokwasisa zvakare imwe hanzvadzi yangu inoitwa Miriam Yvonne ari kuCanada. Mwari vakuitirei nyasha, vakukomborerei. Ndogokwasisa zvakare imwe hanzvadzi yangu inonzi Miriro Maingezi vari kumusha kuBhikita pamaonde. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndigokwasisa Rugotwe mufana wangu anonzi Onias Mpunga ari kuDallas, Texas. Mwari vakuitirei zvakanaka. Vanhu ava ndo vandakakura navo. Ndoda kukwasisai nemhuri dzenyu. Mwari akukomborerei. Tinotenda Vampunga nhasi maita mupunga chai. Kuratidza kuti hey, kwamunobva kwakarongeka. Ingori Dallas, Canada. England. Saka vaidya harurwere vanhu. Vaidya harurwere. Nyatika ukanaka on an afternoon like this ukaramba uchitaura uchidaro uri padhuze ndenika tinoburana taakuzonetsana mai. Toda kutenda, ndoda kuindinoitwa Mudoni, ndopindira paMandara Church ndichibva kwaRusape ndiri iyo Samaita Summers. Nyararai zvenyu Samaita, inga muri muka huru wani. Muka huru tisu ana Summers ndoda kukwazisa vese ana Samaita, ana Samsung, iyo mastripes enyu ayaya. Mcheka iyai inotoporesa pane zvainoita yana Samaita. Mwari ngawakuitirei zvakanaka mose ana Samaita, wherever you are. Be blessed and always be clean as always. Musoro dwenyaya nhasi uri kuti iwo andidi kukuona, angifuni kukubona. Ndiyo nyaya yatinayo mutala, mina amfuni kukubona mina. Ndiyo nyaya yatinayo nhasi. Regai tikumbire nyati kwamaoresa wativerengere. Kwanzi varume hama ndangadaita rombo rakanaka. Mukomana wangu nemhuri yavo vakauya kuzobvunzira kuzoroora kumba. Dambudziko ratakaita vana baba vakachaja $200 evhura muromo. Ipapo ndo pakaita dambudziko, vakabva varamwa, vakanga vauya kuzoroorawa. Ndokubva vasumuka pamwe chete nedelegation yavo yekumba kwavo, ndokubva vaenda. It has been 3 months kubva zvaitika izvi. Ndakanzwa mukomana wangu akutaura zvakare kuti afunga kuti auda kuroora zvinezvi zvasettler, ari kuti ndakuda kudzoka zvakare tipedzise basa randakatanga. Do you think it is a good idea for me to proceed? Iye ari kuti achiri kundida ndinomudawo, asi baba nehama dzakanga dziri mudare vari kuti handidi kukuona. Saka ndiyo nyaya yatinayo, nyaya yemukomana akaenda paakangonzi vhura muromo chete umba $200 akati no machajiro enyu hasi avanhu vakamboverenga kotari kana bhaibheri. Ndokubva ati delegation handei hatigariri zvakadai, zvino akuda kudzoka. Saka regai tinzwe kuti bhaibheri rinoti kudini pamusoro pemuvhura muromo $200. Bhaibheri kuna Timothy 1 verse chitsauko 6. Timothy wekutanga chitsauko 6 verse ya 10 inoti iyo, for the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows. Doc Solus, Dr. Mzengi. Vesi iri kuisa pachena kuti the love of money is the root of all evil. Haina kuti money is the root of all evil. Saka kune vano confuse pavhesi vobva vatofunga kuti mari ndiyo mudzi wechakaipa. Chiri kunzi chakaipa pano apa kuda mari. Kwakapfurikidza kunoinda kure, kusvika munhu ati ndava kunoromba, kusvika munhu ati haacharemekedzi muviri wake, kusvika munhu ava kuita zvinhu zviri kwiye zvisinganzwisisiki nekuda kwekuda mari. Mari chinhu chakatonaka. Mukaverenga even Solomon anotaura achiti money answereth all things. Kureva kuti yakakosha, inodiwa, even kuti vhangeri rifambe panotodiwa mari. And
it's something that is central, chinhu chakakosha chaizvo. Mukacherechedza muchaona kuti a golden key inogona kuvhura magoni ese nemadoo ese, I mean, but haizokwanisi kuvhura doo rekudenga. Musi worutongo zvakare 10,000 pounds nebhotoro remunyu, value yazvo zvinenge zvakafanana. Saka mari yakakosha, ine zvainoshanda, inotidetsera, ndo inoita kuti poto ikwate, ndo inoita kuti zvinhu zvifambe. But money is not the most important of all things. Chatinofanira kunyanya kukoshesa ndimwari, chatinofanira kukoshesa vanhu, chatinofanira kukoshesa hukama. Zvanzi panapa nekuda kwemari kune vazhinji vakatosiya kutenda kwavo. Thank you so much. Hanzi nenyaya dzemari idzi matambudziko anenge ato zvino vanhu vakuendesa mari pamberi kupfuura Mwari anova muridzi wemari. Regai timbonzwa pamusoro pevhesi. Moda kukomenta here? Thank you. Pamari apa mungazoshayikwa. Dzadzine sticker yadzi money talks. Okay. Idzo yaiswa kumashure kweVolvo. Okay. Makare. Makare. Mari ndo inotaura. Aiwa, haidzi money talks. Yeah. Mari pachezvayo haina kuipa. Magunans. Ndekuti inokupa peace of mind. Kana uinayo. Baba. Now ndakambonzwa mumwe achitaura ndio masisters too. Akandouya orare kumba kwangu. Ndobva andorara kumba kwa sister wese vari mubedroom. But maisavharwa window. Saka akaona zishato riri kuunza mari. Uye akabva azviitira manje. Bone fiye. Zvikanzi aiwa ndo zvinoita kuti tinge tiine mari. Uri kuona kuti mari inokusvitsa pamwe pasina kururama. Ndio inonzi love of money manje. Kana wakundopinda muzvinhu zvakadini zvakadaro. Mumwe akandoromba kuSouth Africa akapuwa chikapu chine flour. Zvikanzi unopora uchidiridza nemukaka. Kusvikira unzi imba yese yakanga yakuenda achingozara chichizara. She didn't know what to do with it. Ndo inonzi love of money. And yet mari haisiri chikonzero. Chikonzero ndiwe uri kuidisisa kupinda everything. Thank you so much. Nyati, mungada kutaura pamusoro pevhesi kana topinda munyaya gono panyaya dzemari idzi. On the love of money. It's okay. All right. Tichazviona mukati. Regai tichienda panyaya yedu. Mukomana aita chinhu chakanaka. Kuroora. Ndobva aisa date. Aenda kundoroora. Vanhu vaungana. Vhura muromo ndo ipi? Tine masaladi, tine vamwe vachangozvarwa. Varutoshaya kuti chii chiri kuitika. Regai timbonzwa ndoziya pamuri. Regai ndimbotangira kune mutana. Pane manzwi anoshandiswa pakuroorwa kwevanhu. Kwevanasikana. Zvinobva nenzvimbo kushona. Chingava chishona, chingava chikaranga, kungava kuchimanyika, kungava kuchindere. Vane matems avanoshandisa. Saka kana uchisvika pamba pevanhu, chekutanga cheunoita kazhinji kacho mandakaona, vanokumbira ndiro. Tinokumbirawo ndiro. Zonzi chiisa indiro yaambuya. Toda mari yakati yekukumbira ndiro. Vapedza vochitanga kuti mutaure zvamafambira. Inonzi vhura muromo. Imari inoiswa mundiro yekuti muchikwanisa kuvhura muromo wavatezvara kuti vakubvunzei kuti mauya mumusha medu muri kudei nekuzochaja zvese zvavanochaja zvine maringe nekuroora. Saka kazhinji inoitwa mari iyoyo normally. Kazhinji anenge kari ka small amount. But you know small is relative. That is small amount. Vamwe vanogona kuti $20, vamwe vanogona kuti 10, vamwe vanogona kuti 50, vamwe vanogona kuti 100. Zvichingodaro.
Alright. zvakubva nemaitiro amunoita mukati memhuri. Maita basa nyati nekutovunza mubvunzo iwo. Ndatotovunza kuti kwana rusapoko zvino tinombobvisa mari munobvisa chero tsenza inongoita. Kwana rusafa hakunyanyodhura ko samaita kuma $10 kuvhura muromo. Toda kutanga nyaya. Hamusati maakuroora. Right. Uri kuti iwo chititaurira zvemunodai mimi watezvara. Hanzvere ndinonzivhura muromo. $20 50 hansa ndaona kunochajwa 50 hameno mazuva ano makagumisira kugara mazuva ano hama 50 vakadarika takudarika wakutodarika ari serious right. So rega ndiuye pana Nyati heuno pane chaita kuti tsamba inyorwe Nyati ndechekuti paita mutauro vhura muromo yanzi $200. Yeah, I think andizoti tingati zviri correct kana kuti but I think kuti sekutaura kwankuru kuita vatanga umba na gono umba wanga ari kutotaura kuti handifungi kuti ingadarike $50 gono ari kutotaurawo futi similar kuti $50 100 mazuva ano zvakungodependa Rora by its nature was not supposed to be punitive. But raifana kunge riri mari dzinochargika kuti imba igone kuumbwa because mukutsvaga kuumba ukama but you would find kuti nenzvimbo nekufamba kwenguva nekusiyana kwevanhu mavalues aya anosiyana event to event family to family saka kuti titi yakawanda ishoma I think ruzhinji patinoita panoitwa kamini due diligence kekuzivana kaya backgrounds nekudi by the time Mukwasha paanouya kuzoti aroda kubvunzira sometimes vari kutoita meeting neMukwasha uyu nemhuri yeMukwasha vane kaidea kemunhu wavari kuita ukama naye naiyewo futi ane idea nekwaari kuita sei kwaari kundoroora so kuwanda kwayo kana kushomeka kwayo I think mazuva ano zvakungodependa nekuti mhuri dzakaita sei but takuitawo dambudziko rekuti seapa panyaya iyi mukomana uyu ari kuita sekuti akaita pfungwa yekuti ana tezvaro ari kuita undyire kuti vari kutotsvaga kutofuma pekuraramira and it looks like kuti kana tiri kutanga if the smallest amount of this process is $200 kumberi kwatiri kuenda kureva kuti kune makomo makunun'unu chaiwo saka zviri nani kuti ndibva ndangogara saka akakachamadzwa kubva pekutanga ndobva atongoti ndakutoenda saka ruzhinji you want to then think kuti vakuru vedu vaingoshandisa aya maprocesses aya ari dziri nzira dzokuumba ukama mazuva ano takuita situations dzekuti vamwe vakushandisa maprocesses aya iri nzira yekutesta the person ari kuroora saka I don't know kuti in this case kuti what was the thank you so much Umba munofunga here kuti munhu uyu because pakanzi $200 akabva adaidza delegation akati awakomana handei Kumba hatigariri izvozvo can we justify can we support him no hatisapoti zvakadaro because ndiwe wakapa date rekuti ndiri kuuya kana kuti wakapuwa date rekuti uri kuuya avo wakachaja semachajiro avo kana waida kuti muwirirane mainegotiata noti kusiya dare zvinoreva kuti washora vanhu ava ende kuti uzodzoka ko ukasikonzi 1000 in this case vhura muromo iyo uchaita sei because look ukasvika pamba pewanhu unofanira kuzvidzikisira usataridze kuti munoziva iye zvinezvi wapa shinyazi manje uchaona varume vachataura ava zvavachataura uteerere zvakanaka makuda kutenga vanhu it's interesting kuti umba vari kuti umba pekutanga vangu vari kuti normally under normal circumstances pasina nyaya vhura muromo haisi mari yekuti tingaita dare nandezvayo zvokuti even if ukaenda kwamambo kunzi une grievance onzi nyaya yako ndei ndakachajwa vhura muromo $200 haisi nyaya yekuti mambo wangagadza dare nenyaya yakadaro but umba is now saying kuti
what you then did kana ukangwadzoka that value yevhura muromo iyoyo watopa example yekuti inogona kundorwa thasi kureva kuti it's not even nengekere it's not a value, it is static. It's dependent on the nature of the relation, the context. Apa pane kuripa futika, don't forget that. Okay. Pane kuripa futi akato create nyaya yekusiya vanhu padare ndobva wasimuka wachienda. Uende uda kudzoka mumusha imomo. Yeah, mawani mpanami. It's a disaster. Yeah. Mawani. Indofunga kuti panyaya mukomana uyu yamabvunza vamudoni. Kuti akaita zvakanaka here. Haana kuita zvakanaka. I agree with Sekuru. Haana kuita zvakanaka zvachose. Nechikonzero chekuti kana wauya uri kuziva kuti tauya kuumba ukama. Number one, zvataurwa naNyati kuti both sides dzinoita due diligence yadzo. Iwo unotobvunzawo vanatezvara vako kuti kwakamira sei. Kana ari yemwana wekutanga ari kuroorwa, vanatete vacho vakaroorwa vemumusha imomo. Vaichaja sei vana baba. Utori neka inkling. Ende vana baba vanototumawo shoko through vanatetewo vekwavo kuti ko munhu wenyu akamira sei. Zvakambomira sei. Handi kuti vari kuda kutora advantage yekuti anayo here kana kuti kwete. But vari kuda kuti even in their preparation vaone kuti ma expectations asanyanya kusiyana maningi. Ukaroorerwa mwana wako even kareko neimba yamambo kana kuti vanhu vane upfumi. Badzara waichajwa raisiyana neremurombo. That was acknowledged. Kuti muzive mwana ari kuuya kunoku vana vanzvadzi. Mwana atopedza chikoro gore rineri vana vadanana haasati ava kushanda. Saka unonzwa kuti haiwa chinokosha rudo rwevana. Saka isusu ngatiite zvekuti vana vagarisane zvakanaka. Ndo rinotoitwa dare rekuana atezvara prior to you coming. All right. Saka iwewe kana vakaita ma-assessments avo vakaona kuti kwauri $200 pamwe ndio $2 yako. Ungadai wakazvininipisa manje waitozoona kuti even kumwe kwese uko. Noti zvinhu zviya zvinotoadjustwa ipopo ka isoti kutenga. Zvinotoadjustwa ipopo zvatamutivhura muromo 200 mauchiro chimuitira $5 chakati motoramba muchidzikisa counter chisina zvimwe zvibingi. Exactly. Thank you. Regeti mboenda kune mfundisi munhu waMwari. Matichia. Imi mameno mangosvikawo manje. Ndinongonzwa Doc kuti mukomana uyu futi takutange tiri kumurasirira because abatikanawo nemari dziri kutaurwa idzi. Because patanga hazvina kunyorwa but paitoti hanzi pawakaona handi vanhu vanotumirwa list. Rinenge rakanyorwa zvinhu izvi. Saka hanzi paakaona list akati hatichanegotiate the 200 but ndobva kuti zvino kana uchinegotiate pekutanga then hapana zvatiri kuita sei zvatiri kutaura. Saka uyu ndokubva ati saka nini kana kutadza kunegotiate apa then zvandinazvo hazvikwanyi regai tiende. Yeah, but my methods anogona kusiyana. Sorry, as the pastor is coming in. My methods anogona kusiyana. In some cases unogona kupiwa list in advance. Okay. In some cases unouya kudare tozokutaura zvatiri kuda wauya kudare. In some cases muruya kudare pamanosvikira mopiwa list. Saka zvinogona kusiyana kuti vanogona kuti hatidi kutora nguva tichidiscuss zvakawanda. Mauya ena munotaura muri panze. Kana kuti mauya tichadaidzira tiri kunoku zvateni tichida. Saka whichever way, maybe pamwe the question is kuti pane undyire here. Maybe pamwe if you then look at ndingekiri. Yes, mfundisi. Thank you. Inangu sekunzwisisa kwangu pairorwa vanhu mubhaibheri yaiva assessment yababa vatsva vari kuda kuzotora from the old father, vanhu vababa vakazvara mwana, kuti uyu auya uyu anogona here kukontinya kubva pandasira, anogona here kumendena maybe standard yandakaseta in terms of lifestyle yemwana wangu, kana kuti anogona kuti zviite zvitori nane. Saka kana iri assessment
I think the young man uyu is on the wrong side pakuti akakurumidza kutsamwa akati inda kudzokera kuti wakafoira interview 0 out of 10 haana kubudirira nemhaka yekuti kana uchinowana uri kuinda kunovhenekwa nekuasesiwa nababa vemwana kuti vaone kuti une kodzero here yekuita take over from him. Saka zvaakatoita izvi zvinotaridza kuti wakafoira. That's why vana tezvara manje vava kuti no haangadzoki kuno kuti zvaakatoita izvozvo tatogutsikana kuti haasi munhu ari right. But takatarisawo kuti kangoti 200 vhura muromo. I think it's a bit on the high side. Semunhu waMwari so. Yeah, I think it's a bit on the high side. Pamwe vakabva vatovhunduka hatizozivi zvimwe zvaiitika pamwe kubvira nechekare vana tezvara vanga vasingatodi munhu uyu. Saka vaida kutongomu make sure kuti maybe tamutsamwisa kuti adzokere hatizozivi hedu macircumstances anenge aripo. But I think sekutaura kwaita vanhu vose 200 inoita seyakati kwirei zvakanyanyisa. But hatinga zoto kana oti ndaakuda kudzoka panodawo consideration yekuti vanhu pavakatoenda musi wokutanga vakasacrifice nguva, vakasacrifice mabasa avaita, vakati regai tiinde kobva pagadzirwa pamwe zvikafu nezvimwe zvakawanda zvakaitwa. Then iwongoti pakutanga muchangoda kutanga dare rotobuda wodzoka woinda, then nawo uchiti dzokai futi pane kakudherera karipo kekuti kana vana tezvara kuti hatichadi kumuona handinonzwisisa zvavari kutaura. Ndanichida kuti samaita attitude yemukomana it's bad. hainisi right. Nechikonzero chekuti kuwedzera kune zvataurwa namufundisi, kuwedzera pane izvozvo ndechekuti icho iwewe ndiwo uri kuda munhu wako now wava kuti ndasetla ndakuda kudzoka, ende kazhinji kacho zvine kaarrogance kakuzvikudza kari mubehavior iyi nekuti ende kazhinji kacho zvinoitwa nemunhu anoti ina handinyengereri. Zvino kana usinganyengereri uchida kutora mwana wevanhu ukazosangana nezvikukutu kumberi unozodzoka sei mukaita dambudziko? Unodzoka sei? Iyoyo that ego iyoyo haisi right. Saka ndofunga vabereki vane right yekuti vati ivo isusu hatichadi hedu kumuona munhu uyu nekuti zvaakatotiitira zvakatidini zvakatotikwanira. Saka kana akuda kudzoka aane shungu dzekudzoka, akutoda kudzoka ari pa certain level iri below ground kuzvininipisa kwacho kuti atange amboita sorry yebehavior yakadini yaakadisplaya. Otherwise akutobhadhara more than 200. Otherwise chavanogona kuita vanogona kuti ishu haisi yemari, ndeyekuti aiwa isusu hedu kuti tichakupa mwana wedu hazvichakwanisa nekarekta yako behavior yako iyi. Nekuti pakuroorana hakuna perendi inowanzo. Yes, mari inodiwa hongu pakuroora nekuita sei nekuita sei. But there is no parent who is so arrogant and so insensitive kuti chatiri kudai mari yako irrespective of chavanoda happiness yemwana wavo. That's prime. Thank you Gono. Regetinzwe humba pastor pane rimwe wedzi rawangotaura mashoko awangotaura ekuti 200 wo but wanga wazonyanyawo. Inzwai ini ndakamboita munyai pachiroorwa unogara pasi ndakaisa chisero eji yangu iyo ndakaroora ndakaroorera mufana we not many years ago. 200 zvinoitika ndezvekuti kana yataurwa munomboti ekai timbobuda panze, mobuda panze mondoti ko tadii kunegotiata
because it's not written on stone that 200. No, hakuna rudzi runoti zvetataura ndizvozvo, hakuna zvakadaro. Roora rese, it's a process negotiations. Kuna wakamboenda that process. Yeah. Unosvika moti baba tazvinzwa asi techikumbirawo kuti madii kutidzikisirawo vanhu vanonzwaka wati alright tazvinzwa mukwasha pa 200 paya paya chiti pa 100 vanogona kudaro. Zvino iwewe manje because you are stubborn, let me use this word, because you are stubborn ukati inini handinzarwo. Look, wadaidzisa vanhu avaungana vamwe wabva kure nemari yavo wari kuti tiri kuenda kune mwana ari kuroorwa, and you show that character. Kana newo iwe uda kuroorwa wako iwewe musikana iwewe bhozi vari kuona nababa wake iwe uda kuroorwa ka iwewe uyu munhu uyu atokutaridzai character yake, 1 kuvabereki wako, 2 nezvaachazoita kana maamumba, ende atyi munhu. You have to think twice about this man. That's too strong. Yeah, that's deep. And I doubt nditaure on two sides. Maybe just also leading on to zvabva kutaura naumba. Vana vedu vamazuva ano panyaya dzekuroora idzi vari kutora shamwari dzavo sana dombo. Muri kuti makaenda kai muri munhu mukuru muri munyai ndakaita munyai muri dombo munyai tainegotiata right through tichinegotiata vachidzikisa vachidini vachimbomira chibuda tichidzokera until tabvumirana ndo zvinoita roora. Yes, saka ndinoda kuuya nepfungwa yekuti if your team is well structured waenda nevanhu vakuru who can then give you advice. Bozo ruzhinji amerikani handizo hangu imi munoona sei mukwasha chaichanya kutorora haapindi mudare repekutanga kana navhura muromo haamo mudare handitika ari kunze uko vapinda mukati medare munyai nevanhu vari your lead team ndo vari mukati. Kana zvaoma ndo pavanogona kubuda kuti munhu wamwari apa muri kupaona sei tanzi zvakati. At that early stage yevhura muromo, boze vhura muromo could be likely step number 200. After ndiroka then vhura muromo handiti saka step number 2 ka saka matura ndiro $10 or $20 whatever it is, vhura muromo $200, lead team yatobuda kunze kudara pa step number 2. The maturity of the lead team ndo yandoda kuti nditaure nezvayo kuti vana vedu vazhinji they think zvekundorora izvi ndichandorora neshamwari yangu ndoenda nemafesi angu ndo zvinokonzera this sort of mafesi anongobuda wagire hane. Saka pamwe pacho panoda kuti kana waenda imagine ndaenda nagono ndaenda na ningekiri na humba ndo lead team yangu iri kundorora pane pamujata handei pandinoenda uda kuti ndiri kuti hasha ndikudai vanogona kundigadza pasi kuti aiwa nyati I think kuti apa paitai maka ngatidai sevanhu vakuru anditika. One, number 2, ukabvumira kuti mari iwe a test of the relationship kwauda kuenda uko kuti uti saka handichagona kuti ndikontinue nekupesua ningekiri my project yekuroora nemhaka yakuti zvakati. Remember kuti vanhu vauya navo vane madzimai avoka ari kuda mudzimai ndiwe iwewe andika saka iwe unofanira kana anga ari kuda mudzimai wake like he is demonstrating kuti okay ndafunga zvakare let me go back because 200 asati achenja ari kuti ndoda kudzoka futi kuda kuti ari kudzoka ari kutanga pa minimum ye 200 iyo ndo paari kundodzokera more saka kuda kuti kana ari kuti ndakudzoka he has now seen his folly kupusa kwaakaita which means kuti ningekiri he would have invested better kana dai anga akaenda ne the correct team. Then maybe the flip side also kudare remusha ndakaona sekuti kazhinji muridzi wemwana kana ari mupenyu pakuchadywa kwedzimari ruzhinji pane kakusiyana in terms of how people handle vanouya mumusha. Vana baba mudiki ndio vanenge vari pa forefront. Vana baba mnini vana baba mukuru kana vakanga vari kuita ningekiri mabasa akadai. So saka I think kuti on both sides you find kuti zvinoita kuti ma values mamwe akwire
kuda maybe pamwe is the composition yemumba umu, but ruzhinji rwacho sekutaura kwaita umba pamwe pacho vana baba vari kutarisa kuti tete wabva kuchimani tete wabva kuchiredzi bamnini wabva kuhokwe ningiri mbuya wabva kukariba netumasenzi twauya itoto ndotwa tichatotora itoto ndotwa tichapa vanhu gumbo kuti vaita sei vagone kudzokera. Saka I think there was a reason for people to sit down and reconcile this position. Thank you so much. Ndanichida mutaurawo samaita. Okay. Ndakaita munyaya igore rapera apa muna October. Pachikwaka apa nemuzukuru wangu. Akandiremekedza sekuru ndakuda kuroora ndoda kuti munditungamirire. Ndobva taenda nekuti ndeve chipfana ende muzukuru wangu. Wakanonoka vachitenderera. Tatakava tinosvika na 10 takazosvika na 2. Saka already kana muri kundoroora mukatangira ipapo toziva kuti tatonyura. Saka vakasvika ndobva tanzi isi tatova nenzara isi tataa kutoti hamuchauyi. Anyway tatagadzira chikafu nechenyu tichingoti pamwe muchasvika. Anyway chitangai madya. Ndobva tatanga tadya. Ndobva taakupinda muzvirango zvedu. Ndobva taona havana kuti itongesa pachikafu. Pakuchizotarisa homwe yedu kwakuona kuti homwe yedu yanga iri very shallow yatati nayo nemafiga ari kutaurwa reasonable is they were homwe yedu yanga iri shallow but zvatakaita manje ndezvekuti pakataurwa chekutanga chaicho chendiro ukwete step 2 pendiro inda ndakatungamirira delegation ndakatoona kuti panapa pakaipa hatina information yakakwana kwakutomboti vana baba sorry kwakutinyatsokumbira point yamataura yekuti nekuti unenge uri munhu mukuru vanokunyarai and they respect you zvakanaka buda henyu but atafunga kuti mauya muri ready ndokuzoona kuti kutimu kwedu tatisina kunyatsogadzirika zvakadini information yataiti tinayo inotibatsira yanga isina kukwana papa ine a lot of gaps kwakutonyatsotaurana chokwadi through vana tete kuti amufunge isusu zvataa tichifunga kuti tiri kuziva nezvatanazvo izvi nezvatasangana zvakatosiyana toita sei panapa tiremedy situation yedu tukati the long story short takazoguma taakupedzisa taakutobatana maoko nezvishoma zvatatinazvo izvozvo nekuti takangozviratidza kuti izvi ndo zvatitori ende titambirei tiri zvatiri tiri kuda kuvakaukama and I remember mamwe mashoko anga akutaurwa natete in our favor because usually tete maenda navo ndo vanokusapotai vachiti varume vedu zvikanzi imi maida here vahanzvadzi dzangu imimi kuti mwana uyu mungadai mangonzwa kuti mwana ane pamiri ari kubasa kwake ikoko kwaari ikoko ndozvamaida here munhu auya kuzviratidza mwana wenyu akanaka ini ndiri kutaurira sehanzvadzi yenyu mwana wenyu akanaka vanhu vauya what more respect do you want so already you can see from that talk yakutonyevenuka kuti ashuwa kunyange vanhu ava vanogona kunge vasina havo mari yetiri kutarisira but vati respect saka ukama hunobva hwavakika saka ndingati pamukomana wayo this is one step that he should have considered kana dai anga asina zveshuwa but kana zvaa zviri zvekuenda zvekupoza kuti haina handinzwarwo then haurori mwana wevanhu kauchiti handinzwarwo. Thank you. Rega tiende kuna mfundisi matobuda pa number 1 mfundisi gari chifamba nekuda kwenguva yedu pastor sorry ndakuti pastor baba mukomana wakabuda wakaenda 3 months later which means mukomana nemusikana waramba wachidanana ngapa izvi zvaitika but kuvabereki uku ndo kwatoshata saka uyu mukomana akutaura nemusikana wake ndiri kuda kudzoka but baba wari kuramba vari kuti handidi kumuona pano and the man is right here baba baba vari right nemhaka yekuti kana munhu ava serious kuti ndava kuda kuwana hauindi kumusikana waunoda kuwana unoenda kuna baba vake ende baba vake ndivo vanokupa mwana wavo and even vanhu kana vava kuchata muri muchechi baba ndo vanouya nemwana kuti vazopa chi mukomana
saka kana pasina kutenderana nababa hapana imba inotanga. Saka uyu mukomana kana azofungisisa aona kuti ndakakanganisa, anofanira kutotsvaka nzira dzekutaridza baba vemusikana kuti shuwa zvatakaita pokutanga hazvina kunaka, ndandichikumbirawo ruregerero tiinde mberi. Pamwe handina takaita a rushed decision yekuti taakubuda taakuinda, but I have now come back to my senses. I think it's also necessary kunana baba kuti vakwanisewo kumupa maybe a second chance. Yeah, but the funny thing is kuti pastor ndarikutira kufunga kuti angaita rimwe dare rekuti sorry say there's well vakuru vangu varipo panapa handisati ndambonzwa izvi zvaitika zvinoitika pakawandezvo zvokuti vanhu vanogona kunetsana padare rekuroora vamwe voramwawo didi zvinoitika pakawanda. But kuti zvigadziriswe ruzhinji munotokonvhina futi riri dare rekuroora ndomandororwisana imomo. Dare resori mozoti tiri kuita toita sori mozoti takuzodzoka kuzoroora handisati ndofunga. Thank you. I think you are right. Hakuitwi dare resori nekuti hamuzivani. But I think zviri kutaurwa namufundisi izvi ndezvekuti kana uri kudanana nemusikana wako muri kutointeraktaka nemhuri iyi. Saka pane zvinhu zvaunofanirwa kuita zvinoratidza kuti you are sorry. Sezvipi? Chekutanga, you verbalize it through vanhu wowine access navo. Musikana wako, that's the first port of call. Tete vacho, the next port of call. Mai kazhinji vanenge varimo in the background, havabudisi musoro, but vantoziva kuti Susan mukomana wake nhasi anga ari pano, mazuva ano vari kufonerana, vari kuenda kundoonana. Ototaura through these people mawords anoratidza kuti shuwa mwana ari sorry. Harisi dare. It's really zvaungoita pakutanga uchida kuuya hakuna kuitwa dare. Asi wairatidza kuti ndiri kuda kuuya kunoroora. Saka ndonzira yaunoshandisa so that kana vana baba vakuuya havazofungi futi kuti uchada kuita showdown yawakamboita futi last time. Wautoratidza kuti whatever zvinotaurwa naana baba ndinogamuchira, kadai ndikatadza munondinyora kumusana ndozogadzirisa. Thank you. Yes, kuti thank you very much Matizo wapuwe second chance mukomana ndizo. Inini ndakatarisa iye zvinezvi zvaanofanira kuita zvataurwa naGono is correct. Wana tete varipo kuenda kuna ana tete and say wana tete takatadza ndo chokwadi munhu wangu ndiri kumuda. Chandaa kuchikumbira chitaurai kuna baba kuti how do we do it now, todini bozi ini nemusikana wangu tiri kudanana then we'll guide. Asi takadini takatadza taakukumbira kuti tichinzwa kubva kuna tete waende kuna baba wanoti zvinowa nawo wakatadza uyu mukomana uyu akatadza. Saka wada kuti wachiroora iye zvinezvi zvofambiswa sei wochipiwa urongwa nababa wacho kuti kana wabvuma kuti yes ngawachiuya ndiye baba wacho ndiye wachadaidza kuti dare racho. You know what I mean? Because hakuna imwe way out. You know what I mean? Hakuna. Ndiri kufungira kuti akaenda through tete tete otaura nani nehanzvadzi yavo ndi baba naye ndi hanzvadzi nehanzvadzi yavo kuti zvino imimi baba toziva kuti makashorwa ipapo ngaribude shoko iroro makashorwa nevanhu ava, but waruda kudzoka kuti mungawapa here second chance. Kana mawapa tozvifambisa sei, totangira papi? Right. Ine ndikuti I think tese tiri kuwirirana the process ndiyoyo. Tsamba iri kusuggesta kuti ndo patatova because baba vakaudzwa unzi takuda kuti tidzoke in the undertone of the letter. Then said lines is in the letter. Iri kuti baba vakaudzwa kuti tiri kufunga kuti tidzoke. But baba wakaramba manje. Ndo pavari kuramba. Ndo process yacho yekuti udzwa iyoyo. Kuti kwambo inyati ati ndakuda kudzoka kuti ndizoroora. And handisi kutomboda. Baba response yawo manje in that process iri kuti handidi kukuona. Let me just add let me just let Ndigozo respond. All right. Let me just add a little mayonnaise there.
maybe there's someone who is there or arikuona chirongwa anogona ari musituation ari musituation inoyo and inini sa host wenyu inini ndoda kuwirirana nababa indi kutofunga kuti ngaitofa yakaloda alright payafira ipapo yeah because isusu kana tichiti mukomana nemusikana mukomana akarowa musikana wake iri mwana wangu musikana ina arowa nemukomana wake tobva tazviziva tototi siyana nemunhu iye because kumberi uko achadini achakunetsa and pfungwa yababa ava iri kuti zoti uyu mukomana uyu anoramwaramwa ane hasha anotodai vabereki vanhu varipo vanhu vechechi varipo munhu wese aripo and then you want to go and get married toti zvoni ngatingoitai dare you forgive behavior iyi toitora mumusha munomu mamudoni iyo iyi kwasamaita izvozvo inini ndiri kuona sekunge ame ndozvamufundisi vakantarisa kuti vazovhura vhesi but regai tinzwe zvamama muchida kutaura mudoni inga ndine pfungwa mbiri manje ndinowirirana newa saka mamuchiwirirana neava vamutirira neni just hold on do you know kuti yakaitika the same similar kudai but isirei kuroora wainge wakuenda kundochata ndakamboitaura yes makaitaura ndobva hari dzatsamwa. You remember that? muchechi uyatitema kana ari dzatsamwa apa kapa kana mamumbaka ama 1 ndobva ataura unozwa vanhu wakapfeka zvakanaka zvikanzi ina handichaenderere mberi ndopakapera nyaya sarungano kwedu kumaungwa. So ndiri kuti mwanangu stand kuti hazvichaita wataura ataura mwana ndiye ari kuti ndiri kudana mwana ari kuda baba mudenja manje. Thank you ndo advice yamunopa gono right because at the end of the day it's the individual the adult anoita choice. Come on saka iyoyo ndo one side yamataura vamudoni handingamublame mwana uyu kana ari mwana wangu akatora this stance handimublame ini ndaramba iyo bvati shamari baba ndiri kumuri zvawakaita because kana paine chinhu chinorwadza munhu wese chinozova chironda kwaari for life kunyadziswa kwaakaitwa uku muri yakanyadziswa but number 1 aiswa papa anzi hausi chinhu musikana kuti I'm not aiwa ndo interpretation yacho ndo underlying meaning iye yacho ari kuzviona here kuti ndo zvatoda kuti aone ndo zvatoda kuti aone toda kuti uone kuti iwewe ndiwo wakanzi iwewe you are not worthy $200 kuti not $200 kuti ndiite even tolerate the process yese iri kutaurwa yekunegotiate you are not worth it. Zvino kana ini kana vanhu vangu vakadhakwa neni ndakaita sei ndakadhakwa nekuti ndiri mwana wefamily iyi handizombofi ndakachinja saka iwewe toda kuti uone ipapa ione vana vasikanaka iwe wisdom will kill you wisdom will finish you kuti aiwa ari kushorwa ndiwe because kana ndichienda kunana atezvara vangu inini whatever I do will either uplift my wife or pull her down. Correct. Whatever behavior I do ndikaenda negrocery ndichindopa ambuya wangu munhu wavanotenda mudzimai wangu yes inini vanonitenda maita yenyu baba ningi maita but at the end of the day vanoti sure mwana wangu ari kugara marriage yakanaka. Correct. They thank her for that. Saka iwewe behavior yawaita iyi munhu waonyenya kuwachisa maningi havasi tezvara because tezvara zvichapera mai zvichapera even dare nana tete vakabva gokwe zvichapera but ione mufundisi doko gadzirirai paakambotiza payapa achibuda pazuva rekuroora pane mumwe munhu akataura I hope I will say this one very briefly akati ndakataura kuti ndaakunoroora ende musi wandainoroora sezvineiwo ini ndandine mari yekundoroora hama dzangu dzaenda nethe other tondosangana iko kuti atowirirana zvisineiwo muno mutaundi ndo time yaipisa mapurisa ndobva ndati nzindi just ndiri about 5 k's away ndobva mapurisa anditi keche nemota hausi kuzobva mota takuimpounda uda kunegotiate uda kuedza kuti dini kuda kudini zvinhu zvaipa vanhu vakutanga kufona
naiweko kundidaire foni hazvidini Hazviiti. hazviiti kuti ndiite sei hazviiti. And then the individual says kuti at the end of the day ndakazoriliswa 3 hours later uku vanhu vaneta kuti zvino haasi kudaira foni haasi kuita sei. Hanzi patakazosvika process yese yakutanga hanzi the person pandakaonana nemusikana wangu obviously uchisvika anotokuonawo muchimhorosana muchiita sei. Zvikanzi aiwa what happened, zvikanzi ndasungwa nemapurisa. Zvikanzi inini I knew that you were coming. Wow. I knew that something Wow. had gone wrong. Correct. You were on your way, you were coming. Correct. Zvikanzi dai akanga anditi unoziva wandinyadzisa You are not serious. you are not serious. Hanzi kubva musi iwoyo our relationship, yes, maybe ndaienderera hangu mberi, but it would have been different. Because the last person anofanirwa kumira newe is your wife. Thank you. And your husband. Dr. Mzengi. Yes. Your last words Okay. on this muchipa advice kune msikana uyu. Well, at the end of the day, choice ine msikana uyu ndiye akadanana nemukomana uyu ende ndiye ane key yekuti anoda kuti zvirambe zvichienda mberi here kuti awanikwe. Kana iye achiona kuti sure mukomana wangu ari remorseful, akaona kuti ndakakanganisa ende ari sorry ende ari kuda kuita turn around, I think where there is a will There's a way. there is a way. Zamai kutaura pamwe nana mai nana tete vavo kana even kutonotsvaka pamwe shamwari dziri very close dzinorespectwa nababa kuti vataure navo. Kana that means kana iwe une conviction yekuti sure munhu wangu anondida and apa akakanganisa and kwatiri kuinda kuchange kwakanaka, but asesa zvose zvaanokuitira kuti hapana maelements ari wrong here ari rude anotaridzawo zvaonekwa nevabereki nana baba. But iwe pokupedzisira ukazoti despite everything if you want to continue it's in your hands. If you don't want it to continue it's in your hands. Saka answer yemuvhunzo uyu iri mumaoko zvikuru sei emusikana. All right. Thank you so much Mfundisi. Umba ipai advice msikana uyu. Move mangopo advice kune mukomana. Handiziva kuti mukomana ari kuteerera. Yeah. I don't know. Rega ndipe advice kumukomana first. Zvawakaita izvo wakapangidza kuti haubvi kuwanhu ndo chekutanga. Wanobva kuwanhu hawabehave nemabehaviour awakaita. Come on. Chechipiri ndikutaura kune mwanasikana uyu. Uyu mukomana uyu akakutaridza his behavior pamberi pewana pehama dzako, pana baba wako, pana mai wako. You will not be able to handle this man mamumba. Icho ndo chokwadi ichocho. Ungada hako kuenderera mberi zvataurwa namunhu watogwa. It's your choice is ndiyo, but akutaridza chimiro chake chaicho kuti inini I don't care pamberi pewabereki wako. Kana izvozvo zvisingakunetsi handizivi zvichazokunetsa in your life ndezvipi. Thank you. Yeah. Nyati. Anzi ndimi munowasikana na Wampunga. Ndine vana vasikana vakawanda and I've gone through situations dziri similar with some of them. Vamwe vari vana vamukoma. Zvaitova nani dai akaregera kutouya mudare iroro zvachose vana tezvara vakagara mukwashada hana kuzouya zvaiva nani. Correct Nyati. Pane kuti you come vanhu vaungana and you walk out, that behavior yakadaro iri rude. And kazhinji vana vedu vasikana munofanira kugona kuziva kuti Mwari ane a funny way of showing you your future. And ruzhinji you can choose to ignore and use your heart. But moyo wangu wakabatirana pane munhu but tears are not very far. Because kana
normally relationships kana mukanga mazonetsana vabereki vari vapenyu, vabereki ivavo vana tete nana mbuya vanga vakaungana ivavo veukama ndo vanofanira kugona kuyananisa ukama. Saka kana munhu akatadza kurespekta vanhu vakadaro opinda mumota oenda, ruzhinji ndakaona sekuti vakwambo pakadai kana wanga aomerwa zvakuti vanhu vampunga zvaiva nani kuti 200 yati muine $30 chatomboti waenda waine $30 yekundorora, zvaiva nani kutodzokera mudare iroro kuti varume nana mai tantauya kuzorora but takabata $30 modzingwa niwe musha than for you to walk away. Because when you walk away you are saying a lot of things in that just making a statement. Saka kune mwana wangu musikana I know kuti we do say kuti haasi wekupedzisira mukomana achakuroora nekudidi, but don't be too desperate for kuroorwa nemunhu akadai. Because mangwana ruzhinji what I've seen is kuti zvawatoona apa ndo zvinongozodzoka mangwana. Correct. Many people who have gone on to ignore ma stop signs akadai nema amber signs akadai, they've gone on to have tears. And hakuna munhu anogona kuyananisa. Because if he can walk away from Atezvara and walk away from Ambuya, what else can he not do? Mumba. Yeah. Kana ukarohwa nemunhu yeye ndiani uchagona kukumirira kuti zvauri kuita mwana wedu hazvina kumira zvakanaka. Kana munhu achitadza kurespekta vanhu vakaungana 30-40 people vanhu vakaungana wemusha, tete kwamakaenda kundoonekera kuya vanga varipo pakuonekera, when she was asking the hard questions, this guy was seemingly answering those hard questions, but his behavior is the biggest answer to your question. Is this suitable to stay in a mukati member? I say not. And kuna vafana varizhinji vari kuroora mari inotsvagwa, mari inowanikwa. Yes, inogona kunge yakawanda, unogona kunzi vhura muromo 1,000, whatever it is. If love is stronger than the value of money, hauite problem. For 7 years. Then I'll send another 7 years. Jacob. Another 7 years. Money. Thank you. Gono, our coach will be closing for us. Thank you very much, Vadari. Maita yenyu mfundisi Mdzengi and Vadari vese. Iri DP. Because inounza my emotions pakuipindura chaiko kuedza kubalanzisa zvatataura. Ngadzirai pakamira. Ultimately sezvataurwa namufundisi, the decision is yours. But the red flags are very, very clear. Correct. Kuti behavior yakadai zvamataura nyati handifungi kuti anga ari mudare rekuroora. Anenge akagara somewhere either kwatete kana kuti motikari somewhere. Saka pavanodzoka vanondomukonsulta. Maybe vakapinda ndobva vabvudzi ndiro, maybe ndiro yapedza ndobva zvanzi 200, ndobva vavati gaiti mbondobuda. Saka iye ndobva vaenda kwaari patashamwari patataurirwa vati 200. Saka iwe unoti kudini, ndobva vati pindai mota tiende kwa bato driver kwakudini kwakuenda ende ana kuoneka. Saka red flag yacho yakanyanya kukura. Ende sekutaura kwamboita Vadare kuti ari kunanikwa ndiwe, usabatwa kuti rudo ibofu. Aiwa rudo richitoona rukuona kuti zvaitika ndezvizvi, nekuti hazvisi unoziva kana muri 2 mukagona kupana words ari very tough ekuratidza kuti tatadza kuwirirana. It's okay. It's the two of you. Matukana uri mbwa iwe, hai uri tsuro, whatever. It's okay. But kuti uzonditi iwewe pamberi pechaunga chese cheveukama hwangu, this is my day ka. And you know these days kana vakuroora vanenge vakatopfeka hembe dzakazoita sei dzekuratidza kuti this is a big occasion. Makapfeka nemaningi kwazoona vanhu voti musha wese raini rese akupa mutoro chaiwo. Handizivi kuti akatanga papi after 3 months kuti azoti ndakuda kudzoka zvakare. But you need to consider that very, very seriously as the first step. The second thing, hatigoni kuti never, because upenyu ndehwako. And vanhu vanogona kutendeuka, vanhu vanogona kuchinja, vanhu vanogona kuita whatever. I think
dare vapawo mukomana matips ake ekuti kana uri kuda kupesista uchiinsista uchiita sei zviri kwauri kusvika mawirirana, but don't go into a hole yeunoziva kuti handigoni kuzobuda. And pamusoro pazvese, pray about this situation. Vanotipa madzimai vakomana, vanopa vasikana varume ndimwari ultimately. Vanoziva today and the future. Saka pray about it earnestly, and kana mwari vachinge vakupindura kuti it's a no go, vanozotokutsvagira mumwari nane kudarika uyu. Kana mwari vati ndiyeye, then let it be. Dai mwari akukomborerai. Dare siyabonga ozoda kudai unoona kuti nakumira mushe tinoda kutendai nekuona chirongwa rege ndingoita kavhoti kaya tingoona kutoti varume vari kuti ivo baba ava vari right kuramba mukwasha akaita nyaya idzi kutora kuti musikana uyu angoona hake statistics. Okay. Mungosimudza maoko. iwona usumutaka handibvumidzwe saka 1 2 3 tinoda kutenda indiri kuti baba ngavaite endera pamberi uvhotese futi kuti vari kuti ivo musikana uyu ngaite go ahead. Musikana uyu ngaite go ahead, those vari kuti musikana uyu ngaite go ahead nepanyaya iyi kungomubatsira wake pfungwa hedu dai ndiri ni musikana wake. We can't vote for her. It's a choice. Tinotenda. Thank you. Tiri kuti baba avo pavaka 200 yanga yakatinyanyira. That's why tichiti pamwe ngavape second chance. All right. Ngavape second chance. I agree. Yeah. Tinotenda ne confusion we dressed like a suspect. Tinoda kutenda mwari wakutirei zvakanaka, mwari vakuchengetei, regai tikumbire mfundisi tinamatirei. Baba vari kumusha kumusoro kudenga, tinoisa situation yatati tichidiscussa pamberi penyu, ndi munoziva the best way out of this situation. Kana imi muchiona zvakanakira musikana kuti awanikwe, zvibudisei pachena kwaari nenzira dzenyu. Kana zvisina, zviratidzei. Tiri kunamatira vana baba nehama nevamwe vose vavari muprocess iyi. Ivai navo even pari kuramba pachikurukurwa kuti todini, Mwari ivaipo kuti mutungamiriri. Ndokukumbira kwedu muzita raJesu. Amen. Amen. Yafa. Zvangofanana